icho kwadi muri yeZimbabwe ndiro tuwa Washington mari mene county Boshongora sababa Isabio muri yeZimbabwe ndiri mukati menzvimbo yebudiriro 1 muna 46th street muri yeZimbabwe tariraone masuweji ari kubuda kubva mumba mukapinda mukati padhuze nepatepi chepo pasinge atoripo makadiva na mama icho kwadi nekundidana kwamaita kuti ndigosvika pana pamuchiti ndadzwa mhere muchiti svikai kuno kwazvina kumira zvakanaka mama kana kuti madzimai chii chaita kuti muridze mhere nhasi but muno makagara kwenguva yakareba chaita kuti tiridze mhere inhau yemasweji masweji aita sei masweji ari kuputika taane 5 years tichingonhereka kudai vachiya chingonon'ona voenda togara 4 months nawo havauye pavanenge vazouya zvinenge zvitori zvinharu kuti vasvike saka nhasi aane mwedzi wese tanzwa nekuenda nearly every day tongonzi pekutanga tainzi endai vari kuuya ezvinezvi taakunzi pari kudiwa mari yemotikari tikati isusu mari hatina asi tinewakwanisa kuwana $2 yekuti tiise nguva yekujokonya yacho mungoro imi mofamba netsoka zvikanzi aiwa kana zvirizvo zvenda henyu munogara masuweji haarwarise tikati ko kana vana zvikanzi kana vana varwara munoenda kuchipatara mahara nevakuru veipapo ndo vatiudza izvi mati kunoku kuchii kunoku budiriro 1 kasa kanzuro yamaenda ndeipi ndepabudiriro 1 saka pabudiriro 1 mune chokwadi muri kuti imimi vashandi vepo here vataura kuti masuweji haarwarise wangu mukuru weipapo mukuru weforomani wokumasuweji alright ndiyatotaura zvika ndizvo ndizvazviri hanzi masweji arwarise ndai munogara mudzikame kumba alright nikugara kwamuri kuita muno muiko zvinozve mati masangana nerimwe dambudziko riri ramuri kufungidzira kuti kurwara kuri kurwara kana kuti riri kuitika ramunofungidzira kuti rakukonzerwa nemasweji izvozvi vana vari kuchaya uyu mwana akatoberekwa kumusana uyu aendwa naye kumba ari kutobva kukliniki akamhanywa naye kukliniki mwana akaona mango yadonheraimo mubvanhu ungabva atanga kudya apa akagaraimo mune kuti mwana uyu anokambaira right tochita kuti ngatitei serious tiendeko vari kutipindura zvisirizvo vachitenderera zvavo vachitenderera necheya rocking chair saka iko zvinozvi pamuri kufungidzira kuti imimi mazama mataura maita sei but hapana chiri kubuda nekuti upenyu ndehwenyu mafunga kuti imimi imwe nzira ingakubatsirai ndeipi nekuti pana pandiri kuona pane bhaketi ndi zvinhu zvandiri kuona bhaketi munokwanisa kundivhurirawo bhaketi iri hongu handinovhura baba Isabel right ichi chiri mubhaketi chiichi itsvina iyi mvura yemasuweji mvura yemasuweji mafunga kuita sei nayo toda unodira maofisi nekuti airwarise vati airwarisa haina basa saka sezvo isingarwarise muda kunodirawo ikoko mosheyana tosheyana nekuti airwarise kugara kuzwana chawawana ipawo vamwe ende chiri kuitika baba Isabel mukaona masuweji aya ari kuyerera pasaidi pemasingi ichokwadi ndapinda mukati umuka ndatoona akaita alright muri kureva kuti vanenge vachida kupiwa mari yekwajesu ndo yavari kuda iyi zvino yekwajesu isisati iwane tiri varombo tofawo here takutokumbirawo kuna his excellent kuti chichemo chedu baba ngavatitakurewo sevana vavo touraya vana here nekorera chokwadi neurombo totizawo here dzimba nenhau yemasuweji tachema baba hatisi kunzwikwa zvachose ipuwa sevhisi muri kureva here kuti imimi maane nguva yakaitira sei kutanga kuita nekuti pakagadzirwa izvi vakagadzira vachiti sewage haizodiwi kana ikaputika inouya kuzogadzirwa yaane nguva yakaita sei yatanga kuita zvinhu makore anotodarika 5 years handiti ka ichiti ikafa vanouya vachigadzira ikafa vanogadzira izvozvo zvayazotanga manje ivo vatsva vatsva vakaisa ipapapa muri kuti pane vamwe vatsva vasiri vakudhara hongu zviri kutoratidza zvega kuti pane vatsva vekare vaitonzwisisa nyangwe vakatoti vakanonoka asi vaiuya avanausiku vainong'ona vachikumbira malaiti vachinong'ona ava vakauya new style iyi ndo yatichambi iri kuda mari ikuda yemajesu hatina chokomombo chekuvapa kuti vatigadzire sewage iri right yedu yekuti vationewo because tinobhadharawo vanhu mari dzedu kukanzura tiri kubhadhara yai saka mvura iyi manje yakuenda kuofisi yakuenda kuofisi gogogo itasvikawo auyawo toona itikana hama mutorwa anokanganwa mati azviite sei vati hazvirwarisa hazviurayo ende ndatononoka pandasvika achibika sadza
ndanisida kutoenda nacho ndisiko kudubura poti yave sadza vari papa tione kuti vanoritya here semadyira tiri kungoitawo ichokwadi muri yezimbabwe mukatarisa panapa munoona kuti aya makonye aya dzitori honye idzi dziri kutenderera idzi mukatarisa tarisai zera remwana uyu haazivi anotofungidzira kuti mumadhaka umo ndeme kutambira atofungira pamwe mvura yapedza kunaya akapinda imomo anorarama sei ei muri yezimbabwe mukatarisa panapa onai makonye ari kutotakanya makonye ari kutakanya aya makonye ari kutakanya aya mukapinda muyadhi umo pane tepi pane sinki nepane zvakaoma muri yezimbabwe kana mapinda mukati umo regai ndikuratidze pane patori netsvina chaiyo yangogadzirwa nemunhu ichibva yabuda yakadaro regai ndikuzivise muri yezimbabwe sekuti hembe dziri panapa idzi dzinotogona kudonera mwedzi mukatarisa panapa ishi itori tsvina chaizha ishi yangobuda yakadaro ishi yangobuda yakadaro ishi mukatarisa panapa iyi tepi yemvura ishi tepi yemvura ishi apa ndo pane sewage apa ndo pane sinki budiriro 1 muna 46th street handitika ndo zviri kuitika idzi hembe idzi dzekuti dzikangorohwa nemhepo chete dzikadonha ipapa dzinodonhera musewage but haungarase muhembe yako wotoisanganisa zvakare wobvoita sei wobvotora ichokwadi muri yezimbabwe ndo zviri kuitika nei vari kuchema kuti dai vari kukwanisa kutibatsirawo vanoona nezvinhu izvi dai vakwanisa kutibatsirawo kuti zvigova zvakanaka right mukatarisa chigubhu chine kunze ndo chine kuratidza kuti mukati mune basa makasangana marudzi ose anamusiya mwana namhofu nanashumba nanasoko nanatembo varimo imo mune marudzi nemarudzi